Ladies and gentlemen, tadzoka again na Baba Magrazi. Ini ndine sare madunhu riro randa kukupai. Nickname. Nickname yekuti chii? Baba ma testimony. Eh, ayo, ma testimony ndekuti vanhu vaziye kuti simba raMwari ririko uye Mwari anobatsira. Because panamba izvo ara musungouya muchingoti, "Ha, isu tozvigona. Tozvigona." Mukuya nevo makaita sei? Vamakagonera. Vakagonerwa naMwari. Yeah. Ini ndandigoni. Aiwa. Pane nyaya ndatitaure video chipera yemuswa 31. Na 1 June. Bozo anobo anungofunga kuti zvinongoitikira pa Ziko TV chete. Nepama phone. Vamwane ngoshida kuzouya vachiona kuti haufa. Saba nechirongwa chatura titari nezvacho chemuswa 31. Na 1 June. Saka 31 in May. Then 1 June. Pane mutakunanzva. Wamaka kadzirirwa. Hapana umira zvakanaka. Mawana ni. Hapana umira mushi. Anyway. The testimony yavo panapa. Yamagandipa e. Yandot Swone. Panda is shandy's one day, but it's a bear was in this in a murder room. The Panatango gets some terror attends my coral. And the judge won. And the judge won. And I'm Zisa. But it's a bear as a murder who's in a murder room. Snitica is no Buddha Pabunde. Yeah. Asi zvobuda iwe usina murume wacho. Hey. Asi ndo maspiritual husband. Ndo maspiritual husband. Yeah. Saka tingaifananidzere neya Jesu ya futi yekuti mukadzi aibuda ropa risingasingaperi. Zveshe zviri kuitika izvi. Zvinoitika nemuzita raJesu. Kureva kuti zveshe ndezvaJesu. Alright, ndokupabata. Then vakadzi vano I problem iri peculiar kumukadzi uyu chete kana kuti it's a common problem. Matambudziko aya haasi kuvakadzi chete. Nekuvarume vanoitika kuti unogona kutobudisa mbeu vatiwo usina mukadzi wacho. Iko kuvakadzi atoriko akawanda. Kuvakadzi anozoti wandei. Zvikwambo zvino hamene zvazvakangoita reshi yacho inowandira kwakadzi asi kuvarume kwamatara tanzinogona kubudisa mbeu pambacho handisi here ndinge ndakutamba ndega zvakasiyana kutamba wega nekubuda zvinhu zvakasiyana utongoona kuti panapa pane zvatoitika saka dhimoni ranga richitaura chirungu iri ndo ranga richikonzeresa dambudziko iri ndo ranga richitambudza mhosva. Rime musikanzwa kadhimoni. Roda kuya tare chirungu tifunge tinyaya dzemabhuku. Iyo inyaya dzekuda kushandisa mwanasikana. Ah. Yeah. Baba ma testimony. Baba testimony. Rega tione imwe panapa. Baba bai uya imbwa. Ichinji chamudzimai chaizvo. Mupamuti nhuwa guruva rembwa chairo. Saka ndiri kutenda tenzi maikoro. Muri kuti izvo. Maivingwa nembwa. Hangu ishe. Usiku wega wega. Ichikushandisai. Ndokuitai mudzimai. Morara mumba muchinuwa imbwa. Hangu ishe. Saka muri kuti hazvichaitika. Aiwa ndotenda tenzi maikoro ndakunyatsorara. Ambuya havasi vechikuru here. Ambuya kacha. Igogo ya. Savaruya vana havana tsitsa ndi. Kana vachigona kudya nhumbu kwekuzoti muchembere vanotomushandisa. Vanotomushandisa. Ende kumushandisa kwacho dai vangori kumushandisawo zvine chiremerera. Zvino kuchinja zvikwambo zvava kuita imbwa. Kuona urara nemuchembere akadaro. Kutovatuka kakuti muri imbwa. Muri mudzimai wemba. Kuvapa munyama. Pane munyama unotopfuura here iko kutorarwa nembwa. Munyama wacho unozoti paunofamba pese. Unongozvisvesve. Futseke futseke. Zvinongoitwa imbwa zviya. Kuti kutopuwa mazi munyama asingaiti kuti pawasvika pauri kufamba pauri kutaura. Aona munhu anokunzwa hambana nokuteererawo. Chero mungava mumhuri. Chero vanga vana vako chavo. Hapana anogona kuteerera. Kana wapuwa munyama wakadaro. Hazvimwe zvacho here?
Yeah, uno vato perirwa nemanzu. Waiwa zvinorema zvinotyisa zvekuitika muupenyu wevanhu. Akavese airapwa neni waidiriganga handisingagaba kana mukadzi wangu handisinganga ndikutsvaka kuti orarame iwoti bhadzi baba vataura kuti haisinganga iyi ndinokwazvo denga raona handisinganga ndaizvitadzika kuraramisa iwe mudzimai wangu nevana vangu neni matiomdero inini handina chandinotisaba zvinovose vari pano panaishe vakamira pano ndiri kuranda wavo ndiri kukumbira ndiri pasi petsoka dzavo kukumbira mudzimai wangu uyu kuti zvose zvandaita kumashure ndatsiurwa nemweya ndanga ndiri musango nekujuta-juta kwandaita kuya ndaida kuti iwe nenditirarame nevana upenyu hwanga hwanetsa zvino izvozvi mudzimai wanzwa mudzimai wangu tiri mudziva mwero woupenyu mudzimai wangu ndinokumbira ruregerero mudzimai saka pacatalog renyu makubatawo futi n'anga dzefake ayo yanga yasvikawo nekusowo saka tirege kuibata asi hamunzwe kuti here muchitambira kun'anga uku hanzi vanenge vane mapowers mamwe akanyanya iye haisi n'anga kayanga iri fake ndivona nge mudzimai yanga akatopfeka gemenzi ndeyaipinda kuchechwenyu aiwa vese vanga ri mafisita vese vanga ri vatsva otsika mudzimai makazomupfekedzwa gemenzi akatouyiwa achibva nekuchechi kwakewo kwaaenda negemenzi rekuchechi kwakewo vasvika vasvikawo nemurume wavo murume wavo ndosekuru murume wavo ndon'anga mazvi mukadzi ari madzimai imakazviona sei manya ndakazviona pamweya ndakaoneswa ina handioni mukaona kuti hapana magona oneswa kuti hapana magona so ana adamboramba mberi because ndikuona akazvininimbisa chaizvo aitaratidza kuti asi kuramba zvataura bhoza mawandi kwamubata kudai kuramba unenge usina kubatwa kana wabatzvine zvinhu zvekufungidzira kana usina kubatwa unoramba nonga tsono kudai aiwa pasi pegungwa saka zvakaitika same day iroro zvarimwe chete bhabha adoreurura akati vatobvuma akati aiwa zvamataura ichokwadinini ndatikutaka mushonga dzekunyepa-nyepa kuti ndiwanewo kuraramisa che mhuri yekwake ayo n'anga icho nezvivini ungabhekwese kuenda kunorobatwa aifunga kuti pamwe ari kunosangana vanhu vakadaro vanoita zvaanoita zvaanoita yebha asvika paine electricity zvakasiyana aiwa baba matestimoni n'anga zvedu hatitye nekuti sinoimba najesu hatiimbe nemakona hamuimbe nemakona aiwa hatiimbe nemushonga ya ndikupawo toimba najesu ndoda baba magirazi pandiri pano ndobvakure bocha uko ndobvakure bocha uko akaona mwana wangu chihwerechi ndatendera kumakiriniki ndatendera kumakirinikiunandotibatsira kumusha ikoko handinachandakaona handina chandakaonaakasvike panapaandakasvika pano mwana asimudzwa uyu mwana asimudzwa anga asingaringisikiba ndozvitenda hangu ndozvitenda hangu baba magirazi anga asingatarisiki misodzi yaidona misodzi yaidona ango mutarisa chete kumuona nechiprofiti kuona nechiprofiti ndakashati makazviona sei mwana apora mwana apora mwana apora uyu asingatarisike chicha asingatarisike wakatamba awatanga nemazhinya mazhinya chii manga wakatanga nemanga ari grade 3 mumanga mune zvakazobvemo zvichikwira uzvikwira zvichifamba zvichifamba kudaro mazvakwira zvauno todii mai mwana takutomhanya mhanya kumhanya mhanya kukiriniki mapiritsi achipiwa nemamwe akabve chubek mishonga yakabva muno muharare mishonga chinhu zvichapora zvakaramba makaona baba magirazi hanzi makazviona sei ari toshamisika munhu uyu hama yake yakauya pachechi pedu inobva kubucha kwamarange ndokuudzwa kuti aiwa kumashure kwamabvoko kune mwana ariko ari kurwara zvakadai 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 mwana ngaauye kuno mwana ndobva auye mwana anga abva vaimuunza ndimi kumuunza ndizvo zvitezvo mwana abva auya
mwana akatanga kutsemuka manga. Yeah. Kwakutanga kutsemuka mwiri weshe. Yeah. Kuvarikiriko zvinezvi musikana anga amutasa kuti akatopedza fofo. Sina makore anogona kusvika 7 years. Anodarika. Zvichiitika. Zvichiitika. Ini manangoshamisa ndipeunze. Hamazviona sei rati yona. Kunonga tsono. Ya, kana usina kubatwa, usina unongewa. Ya, ndipoona unombotsamba tsamba. Asi kana zvanangana newe chaizvo mwarada. Hapana chekutisa. Ladies and gentlemen, mukuona mabasa ari kuitwa na baba Magras. Yeah. Inini vaunzi baba ma testimony. Inini panapa ndirovapo dambudziko rangu kuti kuti next time patinoya mana manire, hatiwezoita ma video yevamwe vanhu. Tinoya kuzoyoti inini zigo ndakabatsirwa nanishaya mukadzi wekuroora. Ezvinozvi ndana echi mumba umu handiti mama tambudziko amunobatsira vanhu anoshaya akadzi vanhu munyama vanhu vane chichi zvese izvozvo. Ya, chanonyanyo farira bana bana baba ma testimony. Ndosanda vabazira kuti ma testimony. Pese pano yakwandiri kazhinji kacho. Ava uye kuzondudza kuti dziko tinogora zvakati nezvakati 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 nezvakati. Vanoya ne ma testimony. Vanhu vanenge vachipupura kuti ndakasangana na baba Magras vakadai. Handimukona. Saka zvinobva zvaita kuti tiite kakunzwisisa kuti zvinhu zviri kufamba sei. Zvisangobva pamuromo wani wavo. But vari kuda baba Magras vane event yavakatirongera. Nyatsotudzai. Ya event yaisi yangu. Yeah. Event inde pasirese. Wana pasirese wewe ndinokura kwayo. Yeah. Yemaswa 30 May. Okay. 31 May. Kushika maswa 1 June. Event iri pa opposite Zorro Cemetery. Wana. Shitungisa road tichibva mutown. Dubai. Satwa yambuka bridge recent marriage. Yeah. Yo but ninge takaungana. Pachaungana va profita more than 3000. Munzwa. More than 3000. Yamuda ku muna rozadza event ne profita. Kuitira kuti namo dzese dzibve dzatswanywa tswanywa ipapo kudzita inda. Ndikubona. Eh. Ndikubona. Eh. So vari kuda ma details ye event vari kushandisa number yata isa pa screen card rekanti number dzakachinja. Number the pass screen those zinoita asi vanhu ngavabate ma directions andiri kutaura kuti kana ndakupinda muchitungwiza before bridge the St. Mary's opposite Zorro Cemetery uchibva kutaura ndipuruboshwa kwako haunotoona kuti wasvika because pane pakaunganwa pane pasvika danano saka namba ine 3000 ma prophet pa profita vega vega toisa vanhu 10 Ayo, ayo pamprofita wega muvanhu anoyana sangano rake. So wega. Saka ini ndikaenda ne 1000. Ndaika mangono ita zvatakatadzwa ku stadium. Ayo sire cheche Devans. Devans ayo. SF stadium. No problem. Ndikaitsa kubisika munhu. Saka batai ba magras pa numbers ari kubuda pa screen apa. Ha, I trust that you have a good time and vari kutsvaga yambuko chayo. Vanogona taxi kuiwana ende nyasha dzika wanza ndogona ngendiriko munofana hamune mutoriko mutoriko ndava sikana kuti nakiza tindiriko ladies and gentlemen will be there saka even nyango munhu kasa uya ka tichatokuigira ma videos aya mu phone menu muona kuti zvakamira sei ayo maita basa baba ma testimony sangana ne testimony ndowanika kwaifuti kunoshaka mutare Harare chitatu 9 o'clock Friday 9 o'clock Sunday 9 o'clock. Uyai kuna mwari akuna chinorara. Kuna mwari isu sati sivagoni. Asi mwari anoita sekuda kwake. Saka tirikuti vanhu vakasununguka vakaremerwa. Rega kuskora netsikana ingosvika iyo patsime. Munwe muponeswe. Hallelujah. Hallelujah. And with that we are out. That's we are out.